Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so ndine umwe musikana uyo wandakazourayisa, uyo akapondewa nemudzimai wangu mushure mekunge tasangana zvedu paFacebook. Saka ndakabva ndazoona kuti ainge akanaka zvokurevesa. Apa namadhamu tainge tagara tichinetsana, dambudziko rainge riina madhamu rainge riri rekuti vaiti kana tikangonetsana chete vaibva vatotanga kutorongedza mabhegi avo, then vobva vatoenda. Dzimwe nguva ndaizosara ndobva kubasa, ndobva ndatosvika ndobva ndatoona kutoti pamba munhu anenge asisipo. Vaiwanzokuenda vobva vambonogara nasisi vavo, ndini ndaizotovatevera because ivo waiti kana ukavati fine chidzoka kumba tinge tichitaurirana vaitoramba zvamwe chose. Saka ndakambochovha mukoma for a very long time. But ndakazoti ndazochiudzawo hama dzangu because ndakaona kuti ndingafa nedepression kungoramba ndichingonetsana nemunhu yeti ndisina munhu wandinenge ndichimboudzawo weukama. Zvino ndakabva ndachizotaurawo nehanzvadzi dzangu, ndikabva ndazoudza hama dzangu kuti ndo machallenges andainge ndichisangana nawo mumarriage mangu. Zvadaro hanzvadzi dzangu dzakabva dzazonditi zvainge zviri nani kuti ndinge ndichisiyana naye. So mukomana chikuti tinge tichisiyana zvaiti netsei because munhu uyu, she was my first wife, even though tainge takasangana zvedu muno mumujoni, but ndaiti kana ndikatanga kufunga kuti saka ndotofanira kutoti ndinge ndichitomusiya here, mwoyo wangu waibva wazotanga kurwadza zvisingaite. Zvino mukomana she ndakabva ndazoti zvainge zviri nani kuti ndimbozama zvekare kugadzirisa marriage yangu, but still ngoma yainge ingoriyo ndiyo munhu wangu ndainge ndakagara ndakamujaidza kubva apo paainge achiri musikana wangu. Aiwanzokuti kana akauya kusleep over aingoti kana akaboya kana zviya ndaibva ndamupfukamira, ndobva ndatanga kumukumbira ruregerero ndichitomuyeridzira misodzi ndichimuudza kuti ndainge ndichimuda. Pamwe pacho aitoti kana akangouya kuzondiona maybe for an hour obva atoti ndava kutodzokera ini, ndava kutodzokera because iye ainge achigara kulocation, inini ndainge ndichigara paplot. Saka aingoti kana akauya maybe for an hour obva atoti ndakutofunga kulocation kunonakidza, kuno kwakanyanyisa kunyararisa. Saka handina kujaira kugara munzvimbo munenge makanyanyisa kunyarara kulocation. At least kana ndikada chandinenge ndada ndinobva ndatoenda pachipaza ndobva ndanotenga. Ariko kuplot ikoko neni ndaitozama kutoti ndinge ndichimufadza, but munhu wacho ainetsa mukoma ende ndakatongogara ndatomuchaidza. Apa dzimwe nguva aiti kana auya kudaro maybe after a week or 2 weeks ndinenge ndiine utarisiro yekuti tinofanira kutoti tinge tichitomboita usiku hwose sevanhu vanenge vagarisa vasina kuonana, tichikurukura uye zvekare tichinakidzwa zvedu nerudo rwedu. But iye ainge asingadi, mafoni ake ndainge ndisingamabati. Kudzamara ndazomuti iwewe, it seems as if you are not serious about me. Zviri nani hangu kuti ndinge ndichingotsvaka umwe munhu. Already ndaiva neumwe munhu uyo wandainge ndichitaura naye paWhatsApp ainge ari musame province. Saka akazongoita zvezvimove on zvekungoti by force ainge asingadi kundiona ndichizowana munhuwo anenge aripo. Saka takabva tazotanga kugara tose. Ndaishungurudziwa hama dzangu, ndaigara ndichingomupa mari, achitumidzira mari kuvabereki vake. Kumusha kwacho aingoenda ari ega. Kuzonosvika hama dzangu dzazokomplaina dzikati, maiguru mwoyo wenyu hamurwadzi here kuti munogara nemunhu gore rose, then kana nguva yekuti imimi mava kuda kuuya kumusha munobva mauya muri mega, ende kana muchinzi muri kuuya kumusha hapana pamunombouya kumusha muri pakati pekuwirirana, munototi munge muchitotanga manetsana nabhodhi vedu munobva mazouya kumusha. Iye ainge akatozvijaidza kuti haana chaanokudzwa nehama dzangu, aibva atovapindura zvaainge achinzwa kuda. Semurume ndakasvikawo pakuneta, ndikaona kuti zveshuwa apa marriage painge pasitomborina. So ndakabva ndaona kuti
zvainge zviri nani kuti ndigare ndatongotsvaka munhu wekusaidi zvekuti by the time mukadzi paaizvozviziva inenge yatongova too late. Saka sevanhu vaigara vachingonetsana, akati one day semazuva ose ndokubva arongedza zvibhegi zvake. Ipapo akatoshamisikawo because ndainge ndasvikawo pakuneta, handina kana kumbogara ndakamutevera kana kuita sei, because ainge akajaira kuti paya paanenge oda kubuda tinenge tava kutanga kundondorudzana tichirwira mabhegi ndichimuti dzoka kane titaurirane. Saka akaenda mukomanashi, handina kumufonera, handina kumboita sei, ndakabva ndatodeleta mafone numbers ake. Zvonosvika ndaona kuti zvainge zvingori nani kuti ndinge ndichimubloka. So ndakazoti zvangu ndiri chipatrula ndiri paFacebook, ndo pandakabva ndazotaura neumwe musikana uyu ainge agara zvake ari pamafriends angu. Musikana uyu ainge achibva kuVictoria Falls uko. Takataurirana, ndikamuudza kuti ini ndainge ndiri kuJoni but ndainge ndichitoda zvemukadzi. Akabva anditi kuSouth Africa kure, tichatomirira kuzonosvika iwewe paunouya kumba. Ndakabva ndacalculate malosses angu, ndikabva ndaona kuti by the time yandinozotanga kuunganidza mari yekuti ndinge ndichizokwanisa kuenda kumusha, it was going to take me a long time, because panguva yacho iyoyo ndainge ndatorova 3 years nokudzokera kumusha. Apa kuti ndinge ndichizodarikira ndichienda kuVic Falls kana nekamuondero kandainge ndakaita panguva yacho iyoyo nekuda kwemazi stress, ndakaona kuti zvaizoti netsei. Then ndakabva ndazoconvinsa munhu wangu kuti iye ange achizouya kuno kuSouth Africa. Zveshuwa munhu akabva auya. Ini ndaitotika munhu wangu uyo wandainge ndakambogara naye ainge aita move on. So musikana wangu akauya, tikataurirana, ndikatoona kuti ainge ari munhu ainge atoripo. Takagara mwedzi wose, mukoma ndakafara zvisingaiti. Nerimwe zuva takaenda kutown, ndokubva angoti handisi kufilapo, wadi wangotenga preg test. Takabva taenda kuspa, ndokubva tanotenga preg test iya tichiti tainge tichazoishandisa kana tasvika kumba. So takati tichibva kuspa, ndopa takabva tazosangana neumwe mukadzi uyo ainge achindiziva uye zvekare ainge achigara kulocation kwaigara mukadzi uyo ainge akatuta twake akaenda achiti ndava kudzokera kulocation. Saka ndiye akazonosvika akanoita kuhwa iye akaudza my ex kuti ainge andiona ndiine mukadzi munyowani wechidiki. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazomurwadza. Panguva yacho iyoyo ainge ava kuita zvekare zvekunwa doro achingotevedzana nemagochi. Paakazoudzwa zvose izvozvo akazondivhinga mukoma, ainge akadhakwa kuzonosvika achizonondipondera mukadzi wangu apa aine pamuviri. Mukomanashi I found out kuti she was pregnant later on. Ndikatofara ndikati Mwari vakanaka. Nematambudzikiro ose awo andainge ndakamboita in my previous marriage, ndiniwo ndava kutonzi ndava kutoda kutonoita mwana so easily. Then the following week yainge iri week month end, but kubva musi weMonday kuzonosvika tichizonobata Friday, ziso rangu rainge richingopfuura nechepazasi ndichingonzwa kuti but pane zvandiri kungofila mhani munyama dzangu, ndichingofila week. Ndainge ndisingatozivi kutoti Saturday yacho mukadzi wangu ainge achazopondewa ne-ex-wife yangu. Takaenda kutown mukoma, ziso rangu richingopfuura. Takati tiri mutown, mukadzi uya ndakamuona, but iye pandakamuona uya wekuhwa akabva azama kundihwanda. Ndikati boy here mukadzi uyu ari kuita sekunge ari kundironda kudai. So mukadzi wangu handina kuda kumuzivisa because ndainge ndisikadi kuti ndinge ndichizomupinza fee. Then takabva takwira kombi ndokubva tadzokera zvedu kumaprazi. We were madly in love. Kunyange vanhu vainge vachitiona, vainge vachiziva my previous situation in my previous marriage, vainge vachitofara vachitondipawo good comments about my new wife. Takazoti tasvika kumba, takatoti titori pakati pemafaro. Mukoma ndakavhunduka because door tainge tisina kukiya. Wanikwe munhu akangoita zvokungonokika door achitopinda. Ainge akatobata bhodhoro zvake resavana, akabva atanga kuseka. Mukoma akabva ati kondo zvawaronga. Ndakabva ndatanga kunetsana naye ndikati naiwe kuri kudei kunoku.
akabva ati ainge akaudzwa kuti inini ndainge ndava neumwe mukadzi, ndokubva atanga kunditi ndainge ndiri hure, ende ainge achida kundiratidza kuti manje nechihure chose icho chandaizama kumuitira hakuna kana kwandainge ndichazosvika. Ndakatanga kunetsana, saka shungu dzake dzainge dziri dzekuti aiti ndirove, ende ndaiziva kuti kana ndainge ndichazomurova aibva azofonera mapurisa, obva azondisungisa wangu mukadzi, obva azosara achitambudzika. Takanetsana kwenguva refu ndichingomuti buda mumba mangu, but chakazonorwadza mukadzi wangu munyowani ndechekuti tainge tabva mukutenga kitchen unit yedu nedisplay, saka akangonobata display riya then ndokubva azotanga kuputsa maglazi achiita sei, then akabva azongotora TV akabva aita yekungotsika TV iya yakabva yatsemuka screen rose, ainge achitoda zvehondo musi wacho iwoyo. Saka mukadzi wangu munyowani ndopakabva atanga kupopota achiti mai guru, ndambozama kukupai respect but tarirai muone kuti zvamuri kuita. Tichinonetsana kudaro ini handina kuona kuti ainge atori nebanga, aiva neokapi iro raainge ainaro. Saka ndakabva ndati panoka the best way ndava kunodana murungu. Ipapo pacho ainge aita sekunge ainge adzikama. Ndakangoti ndichingonobuda vanhu ndokubva vatanga kupopotedzana. Ini handina kana kumbofunga kuti uyo aiva nebanga raainge ainaro and she was prepared to kill on that day. Ndakamhanya ndichienda kuyati kwemurungu ndichida kunomuzivisa. By the time patakazodzoka nemurungu, because mwana wemurungu ndiye akatanga kuuya akabva ati baba vake vainge vari pacall, then vakazoti vapedza kufonerana nemunhu wavainge vachifonerana naye, ndipo apo pavakabva vazouya vakabva vati handei tinomuona, handisi kuda kumuona papurazi panapa, because vainge vatogara vachitomuziva kuti aiva munhu wenoise. Mukomana achiti tava kuda kunosvika padhuze nepachikoteji apo pandainge ndichigara, mukomana acho ndakabva ndatanga kungofila somehow. Ndainzwa hana yangu ichiita kurova, then takazoti tichinopinda mumba ndopatakabva taona kuti ainge atobaya my new wife and she was no longer breathing. Blood was everywhere. Mukomanashi uyo ainge akangobata banga riya akabva ati tariraone zvawaita kani, Tinashe, not his real name. Tariraone kuti wazoita kuti ndike ndichizoponda munhu, ko wazviitireiko naye Tinashe? She was blaming me. Mukomanashi murungu uya akapera kana power, akabva angotora foni yake ndokubva afonera mapurisa. Ex-wife yangu haina kana kumbogara yakatiza, akangogara paya achingoti ndauraya munhu kani. Mukoma ndakangozongoita zvivindi, ndokubva ndapinda mumba, ndakabva ndatora duvet, ndokubva ndazofukidza uya mukadzi wangu mutsva murungu, ndokubva afonera mapurisa. Mapurisa akauya, then veforensic vakabva vazouya vakaita zvavakaita. Ex-wife yangu haina kana kumbogara yakatiza, ainge aripo, vakangomusunga ndokubva vaenda naye. Mukomanashi nanhasi uno ndiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichiripa, because mukadzi wangu mudiki uyu kubva zvandainge ndakamutora kuzimu ndainge ndisina kana senti randainge ndakamboendesa. Hongu chitunha chake vakabvuma kuti mutumbi wake unge uchidzoswa kumusha, vakamuvika, but vakabva vati ndinofanira kuti ndinge ndichiripa. Nanhasi uno mukomanashi handisati ndamuripa. Chinondinetsa ndechekuti kubva ipapo upenyu hwangu hwakabva hwaoma kusvika pari zvino ndinongorarama upenyu hwekutamburira. Saka ivo mukunotaurirana nehama dzangu vakabva vati vainge vachida mombe dzinokwana idzo kuita 40 before manegotiations. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa. Let's hope kuti as men tadzidza apo kuti zviri nani kuti ungochiudza munhu situation iri background. I think mukoma vedu ava
vaifanira vakaudza mudzimai wavo mutsva situation yava paground kuti inini ndine mukadzi but mukadzi uyu munhu ari violent. Zvimwe kuda uyo mukadzi mutsva weku Vic Falls aikwanisa kuzoita come up with a solution, maybe over ati iwe uchinditsvakira somewhere else kwekugara, but sometimes zvinotinetsei futi hanzi kana ukaudza mukadzi futi chokwadi chako anobva akuramba futi. Saka that is why most of the men they do prefer kuti vange vachizonyepa, then kana munhu ava paground vobva vazomubudira pachena. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma nashe ndine confession yangu iyo yandinayo. Saka pabasa apo ndinoshandawo samaid, but vanhu ava vane humwe careless hwekuti ameno maybe inyaya yekuti mari yavo yavainayo yakanyanyisa kuwanda. Mwedzi usati watombopera ndinenge ndatokwanisa kutovabira vanhu ava mari inenge yakatodaika, mari yavanondipa each and every month as their salary. So vanhu ava like vane mamaini avo. Murume wacho futi anoitawo mamwe madhiri anototyisa. So chakazoita kuti ndinge ndichizotanga kuvabira. There was this other day ndakatotora hembe dzose dzainge dziine tsvina ndokubva ndatanga kuwacha paya, but usually kana ndichida kunowacha ndinowanza kusecha ndichida kuona kuti munenge musina here some valuable items. Ndakabva ndazotora rimwe jaketi remurume kwamadam boss, mukomana chindopa ndakabva ndazoona kuti mainge muine mari yainge irimo. Saka mari yainge irimo it was somewhere kuma 70 to 75 US dollars. So mukomana acho ndakabva ndazotora mari iyaya, but ndakatoisa pasite ndikabva ndati kana vadzoka sezvo vainge vaenda kuma outings ndichazovadzosera mari yavo. But ndakaona kuti vanhu ava pavakadzoka vainge vasitombori kana interested, they were busy doing something else. Ndikati ndichazovapa mangwana. Mari iyi ndakabva ndazoenda nayo kuspare bedroom kwangu kwandinorara, then ndakabva ndazongoichengeta mari iyoyo. Ndakaichengeta for nearly 4 days. Ndikabva ndati ndava kuishandisaini because ndenge nditori nekamwe kaprogram kangu kaitoda mari zveemergency. Ndikati ndichazongovaudza kuti ndakaitora but ndokubva ndazoishandisa. Mukomana nashe ndakaona kuti vanhu ava mari iyoyo vakatoita sekunge vainge vasingatomboizivi. Ndakaishandisa kubva ipapo ndozvandava kutongoita. Ndiri munhu wekuti ndava kutongogara ndichitongobira mabosi angu. Semurume wacho mukoma ane humwe careless pamari. Always kana ndikangogara ndatora hembe dzake dzaanenge akurura kana ndikangosecha ndotoona kuti munenge muine mari, at least munenge muine 50 US. Ndinobva ndatongotora mari iyoyo, kana kuti kana ndikaona muine 50 US ndinobva ndazongotora 20 US pane imwe mari yandinenge ndakamubira ndobva ndazoisa, then ndobva ndazotora 30 kuitira kuti iye kana kuri kunzi akazoti ndanga ndiine mari yandanga ndiinayo, then anobva azongoona muine 20 ovati zvimwe kuda ndaishandisa something else. Ndo zvandiri kuita izvi mukoma nashe. Amai vangu ndakavaudza vakatongonditi iwe make sure kuti mari iyoyo yauri kutora tinofanira kuti tinge tichizoishandisa zvine musoro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section.